Mike Chimombe na Moses Mpofu vazopiwa sentence dzavo. Welcome back to your channel guys. Inyaya inorwadza kumhuri dzavo asi kuri ruzhinji rweZimbabwe zvakare vari kurwadziwa kuti makore acho hana kunyanyisa kuwanda. So Mike anzi 12 years dziri active anga apiwa 20 ndobva vati aiwa 3 years dzegood behavior tichadzibvisa uye kuti first offender ndobva kwanzi dzimwe 4 years tichadzibvisa zvakare nekuti aita restitution achabhadhara mari achidzosera kuruzhinji rweZimbabwe. Ukuwo zvakare Moses Mpofu ari kunzi zvakare anga apiwawo dzake dzikamainaswa kusvika dzakwana 15. Saka 15 years for Moses achadzigara mukati ne12 dzaMike Chimombe ari kugara zvakare mukati. Vati ivo vachiri kuda kuapila vakati mayears aya akawandisa vakakumbira wani kuti vane mhuri dzine vana maminors and these kids cannot take care of themselves. Vanenge vachitodependa kuna daddy. Vanga vajaira life yepamusoro zvino vachazozvikwanisa here zvekuchipiwa kuenda kumagunje kumusha vandotangana kutimbana vachienda kuchikoro netsoka. Vana vaendeswa kuzvikoro namajiwa goni neimari dzenyika. So guys ndo zviri kuitika. Mbudzi dzakusungisa zvokutodaro. Mbudzi chaiyo aiwa unopinda tikakukangamwa. So guys vakomana vaenda kuchikurubi ndoko vari kunotanga kuverenga makore vachienderera mberi. Vamwe vari kuti mumacomments hatifungi kuti paitika fairness nekuti Owen wakaba 238 allegedly 238,000 apiwa 17 years pasina masuspension this and that. Ukuwo ava vakaba 7 million vanopiwa 13 ne15 years. Hazvisi kumeka sense zvachose. Tiri kuti justice for Owen uye justice for ruzhinji rweZimbabwe, justice for mbudzi dzakadyiwa dzaifanira kuti kuburitsa dzichitipukunyutsa munamo. Izvo zvita pano maloya ari kutorwisa kuti toda kuapila vachigoapileiko zvimwe zvacho ndezvekungogive up. Varume ava vanofanira kuenda behind bars. Vamwe vachiti haiwa guys ko uyu wekulikisigwa maaudio acho achiratidza kuti atori munyaya yacho ni deep kana kuti head deep akachibata kuti achiri kungofamba mumastreets achitokontinya nephilanthropy. Zvinenge zviri fair here? Mukomana dei aiswa kamujere waibuda wakasepa kuita 6 pack ari tini chiri kunyanyisa kuwara vazhinji zvakare inyaya yekuti madzimai aMike Chimombe vachasara sei, vachadzimirira here 12 years. Chero ivo mai Moses Mpofu at least maybe ivo 1 or 2 but aya masisters ekuti musha wose wakatemba mukwasha 1 panana sisi vairika kwapinda nzara kumusha uku. Vachasara vari kudzimba uku vakamirira daddy pasina mari here. Chero kuchinzi kwaiva namatranki emari anosvika kupera. Wese kana muri vasikana vechislay queen vajara life yekuti shasha mashangura pane pakuda kuti mutobata imwe mbinga inogona kukumaintainai kusvika 12 years dzakwana. Pane imwe munongoziva vasikana vaMike vanhu vachiri vechidiki vari fresh pakaipa. So varume ava vaenda kujeri. For the first time in a long time in Zimbabwe, corruption yanga isina kana basa rese. But this time zvaradzwa kuti aiwa Vision 2030 yaitaurwa iya. For this time vana Mike vaimanyaka vakapfeka regalia sekumanya kwavaita vachiti 2030 mukomana anenge aripo. Ivo vakomana 2045 vanenge vari mukati mechikurubi. Vamwe ndo vari kuti ingoriwo game pachauya maappeal poitwa this and that. Vakomana vanogona kungopapunyuka uye vanogona kungoti save dzimwe 3-4 years kunzi good behavior, umwe bvanzi health parole, umwe bvatonzi presidential amnesty. Ndo mahopes evanhu vari mumastreets umu. Vamwe vachiti vakomana ngavaende, vamwe vachiti this is unfair. Asi nyaya iripo ndeyekuti chero ivo vakaenda vakadii totokangamwa nezvavo. Nyaya yacho remains justice for Owen. Zvimwe zvese izvi dzangovaono izvi zvadzo. Vakomana ngavapinde ko pavaimbodla taiva navo vakadla vakabhenka zvokuti chero vakawiswa nzara kuchikurubi vakatodya kare. Chero vakanwiswa mvura vakatogeza champagne maoko. Vaipinda muchampagne bath varume ava zvokuti chero vakasageza kuchikurubi vakatogezera dzimwe 12 ne15 years. Naika aiwa ndiri kuzonzwa ndine moyo wakashata. Please don't shoot the messenger. Inyaya dziri kutaurwa mumastreets. I'm simply here to give the story to you. Kune vanofarira manovel ngati manyei novel narrative imwe chapter loading right now. Thank you guys so much for watching.